Nthemba lapha esilithola khona liphile kuhle sesiphendukile njalo sisemure wakomashamba nakha ngihamba phela lo Andrew neshamba elami igama ngothando class unjani Andrew wathi nosimba soko muri wapenyu mina ngiziphilele mina dzinotenda ishe wonke kamuri eZimbabwe tiri kunzvimbo iya yatakambosvika yemashamba naka munotondera paya tichitaura kuti Gogo ari kurumwa nenyoka pari kungoitika zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana zvisiri kunzwisisika sezvatinogara chikuudzai kuti isusu tikaburitsa munhu ari mudambudziko hatisiyire ipapo tinogona kunonoka kuenda kunobatsira nekuda kwemaresources edu anenge ari limited asi chokwadi ndechekuti tinotoendako chete liqiniso uqinisile uAndrew ukuthi liyakhumbula indaba esake salipha yona liyana ekaGogo umashamba naka ongale eMurewa owayesithi yena ulunywa zinyoka ubona izinyoka everywhere ulunywa ngezinye izinanakazana angazizwisisiyo vele ngavela ichaye sehle gule ngayenzani uthi seleminyaka eminenge egula njalo nxa lingakayiboni ikhona ku Drewmas media lakwanisa ukuhamba ngemuva liyokhangela ukuthi indaba yakho naye ihamba njani ukuthi lizwisise kodwa namhlanje sasiphendukile njalo lo ncedo ngoba wayecela ukuthi ucela ukuncedwa enye problem eyenzakalayo ukuthi siphuza ukubuya ngeyokuthi ngesikhathi sikhulume layo ukuthi hayi thina nxa sincedisa abantu kasikhethi ngoba ludubo laso luhluphile yena wakwathi mina njayeleze emasontweni lathi sake sama kanjalo sathi nxa lina udubo selifuna ukuncedo kithi lizosifonela yikho phela wagcina sebezame konke babona ukuthi hayi othi sibafonele njalo any help sesifuna ukuncediswa senguva dzese mhuri yeZimbabwe ka isusu chatinoita kuedza kuzama kubatsira kana tauya kudaiso hatitoti dambudziko rapera kwete asi chatinenge tichiita kuedza kubatsira kuti pada tenzi vangati cheuke vakabatsira mhuri inenge ichitambudzika naizvozvo ndosaka maona tauya pano zuva ranhasi kuti kuda kupera kwezuva Gogo vanenge vawanawo rubatsiro wokwanisa kakurarama semararamiro atinoshuvira atinoda isu semazuva ese tina sichu ukuthi siyakwanisa kumbe silabantu abakwanisa kodwa okwethu yikuzama ngazo zonke indlela siyazama kungaba ngabesintu kungaba ngabemachechi esiyasikufuna ukuthi umuntu athole uncedo Nthemba liyabona ukuthi kabakwazi ukuthi safika kule mota namhlanje kayikho kusichu ukuthi amalanga sehambile so sizazama ukuthi sibone ukuthi kungenza yini nxa kuyehlulekile siyacinga abantu upenye tilosangana matambudziko akasiyana-siyana vamwe vanotora zikirwa neupenyu chaiko vamwe kutorwa nenjodzi nenyaya yekuti vanenge vasingazive vangavabatsira batai Andrew neshamba akupe vangakwanisa kukubatsirai vadikani vedu vararama nyaya ndoda kuti nditaure nemi pana panyaya yakareruka mese makasununguka kudaira hongu kana kwete pamunenge manyeperwa mubva matarota pamunhu waMwari marasika chinonzi kutaurirana uyo anotaura uyo achinzwa uyo obvunza uyo opindura ndokutaurirana zvino inini panapa ndoda kuupa chiprofiti chekuti kumashure ukatakabva murume wenyu panapa akambotora chiremba achiti toda kuti pinge musha tigadzire musha akanga ari chiremba wechivanhu akauya achigadzira musha uno imimi maka tuwirirana nyaya kuti chiremba achiuya imimi makaudzwa vana vakaudzwa here kunzi tatora chiremba icho kuti atigadzirire musha urege kupindwa yakaita pfimbi yenyu nababa murwairi pano munhu akatorayirirana nawo
Hawangoti ndila kugadzirwa musha. Ndowe kupi munhu? Ndowe Chimalawi amene white bili. Maka ndowe kupi? Ari kupi izvi? Ndomuzivo paari akatoshaika. Akatoshaika. Baba vagadzirwa makasiya maudzwa nachiremba kunzi musabude nemoto panze apa usiku. Hawana. Kana kutsvaira marara panze usiku. Vakakutaura here? Musha unoyu wakapinginirwa mhiko yakasiya yapingwa nachiremba wenyu vaigadzira musha wachiprotecta nekuti vaiti kana vakagara vainzwa vanhu vachifamba panze. Vaiti kana magara pana mainzwa vanhu vaichinjana kurwara so. Zungwa mainzwa pachitaura munhu asi munhu wacho musingamuone. Baba ndobva vanotora n'anga yeChimalawi. Anditi ndobva vati uya utigadzirire pamusha ndobva vachiremba ndobva vapinga. Imimi ndimi akasara mufumura mhiko yebaba vafa. Zvino hazvina kuzokwanisa kugadzirika. Ndobva makona nyoka dzakunyuka nekuti pakarerwa huko. Vakapega pakati pechivanze vakasiya vapfuma musha vakasiya vagadzira mushonga wakagadzira pana mushonga ndowandiri kutaura nhasi wamuka wakupandukirai kuti nyaya ipere makatadza kugadzisa nyaya ichotanga mafumura nyaya iyi hamugone kugadzisa nyaya iyi murimi unotoda kuti pauye vaprofiti poimbwa hosana poitwa munamato uri kuda mushonga wekwanisa kubviswa kuti mukwanise kurarama mukasadara musikurama zvakanaka vese muchapera kufa mark my word vana vese vachapera kufa mhai muchashaya kana mwana mumwe chete achakuigai mucharwara every day nhasi ndarwara makumbo mangwana ndarwara musoro kuswera mangwana ndabatwa bp soro mangwana moyo mucharwara botsa kufa asi muchashaya mwana mumwe chete achakuigai vese vachatangira kufa muchitambudzikana nenhau iyi. Saka nyoka dzamuri kuona dziri kuyapamba one after another chikurumai kana pamuri kunzwa usiku paya muchirumwa makapinginura ndimi makapishinura saka ndimi makutambudzika nekuti akasiya pinga wacho akaenda anditi chiremba wacho akagadzira mushonga yakaenda uyu akazobuda nemoto panze usiku achivheneka achibuda nemarasha panze ndimi kamakasara vakuita izvi ndimi kamakapinginura mhiko yakaitwa nevanhu havana kusiya vakutaura here kuti musasari muchiita izvi kana ndaenda hawana kumbota hapana zvakataura kana wakaosi kuti pawakarwara waingoti pane zvinhu zvandikuona zviri kufamba izvi pane zvinhu zvandikuona izvi ndikati hapana chandiri kuona waakuda kutofa makarombeswa nachiremba wenyu musingazivi aiwa hapana zvaivosi zvino uchiudza vana indangoyozofuma ndangovaudza chiri nyaya yakaitika bosi vangaziva chii chakaitika saka indakuudzai kuti izvo makaita paipo makadedza chiremba muchitapiye musha akasiya pinga musha mushonga ukapanduka makapishinira mushonga nekubuda nemoto panze usiku nekutsaira marara panze usiku makapishinira mega mushonga wenyu saka adzipiri Tula rubatsiro. Apererwa. Taura? Ya ipapo munhu wamwarika pamataura ndapanzwa pekuti panoda kuti patoitwe zambara noapostoli kuti paedze kupinginurwa mhiko dzakaiswa idzi. Ndinonzwisisa sekutaura kwamuri kuita but handizivi kuti wanga weapostoli wechechi ipi verudzi nekuti ndikatarisa ipo panopamusha panapa pakaita ndofunga zvoto zvinokwana zvitatu asi havasi kwanisa kuipishinura nyaya iyi hazvingoitwe kana kuti makawana mwachita ende kurara muchimba sani kupinginura nyaya handiti inini ndiri kupishinura indofarira hangu nyaya dzakaoma seidzidzi ndo dzandinofarira kuita saka pandiri kutaura nemi panapa ndoda kuti mubatsirike indinogona kuzoswa kuitirai kana maona kuti muite choto hamusikwanisa kuzvihendla ndinogona kuzodzoka tokupishinura nyaya iyi handitika asi ini pakupinginura nyaya iyi ndiri kukumbira kuti kana chinge ndapedza nyaya musazobate gona nekuti munorwa futi pasi achazongobata mushonga chete kuruwa pai pasi piri ndine nyaya nda kuti nditaura nemi nyaya yemugano pakati pemusha uno pane gakava nemari wandaona muri kunetsa nepamugano yenyu pamugano pakutaura nyaya pamurira mukurwei pamugano ndio nyaya yangu yechipiri pano kungofungirana muri kufungirana nekunangana ko muri kunanganei uroyi wamusina kumbowonawo kungaona wangonyeberwa une vamwe vanoti zvakadai ndiri panyaya yemugano neminde apa oye minda ndo pandiri migano neminda mugano yeminda pamakunangana uroyi apa pachabatirana matemo pakunzwa akapinda mandamani unofanira kungoshenda kwako asi matogara muri munhare patarget shona yangu yekupesera inoti musazodye chikafu chamusina kuona pachabikwa munharaunda yenyu yamakagara vadei chaizvo kunyangorawo yenge yenyaradzi yerudo asi musadye chikafu chamusina kuona pachabikwa nyaya handisini ndatanga kuiprofita yepoison pakati pemusha uno musadye chikafu chamusina kuona pachabikwa ndiri kutaura nyaya iyi mukaona ndikakuitira munamato
gadzisa nyaya ikapera vachazama by all means kuda kukudonedzai nekuti vakagara vari kukupumai uroyi kuti zvavari kutaura kuti vari kuita izvi ndezvavo ndo mashoko ari kutaura hazvisi zvenyu zvakasiya zvaitwa nemurume wenyu imi makafumura chete zvakaitwa imamuroye udza mumwe wako kuti mai havabude usiku ava akasiya atanangira musha wenyu akasiya agadzira musha ndibaba imi akatanangira chete saka kuti mukwanise kugasa nyaya yenyu iyi handiti ndichakuitira nyaya yenyu zvakanaka ndokuitira munamato tozodzoka saka nyaya ndekurangana kuti munoda kuti pazodzokwa rini kuti tizotsiya takupingirai musha wenyu nekuti hoko dzangu dzemunamato dzinoda kuti tanga dzabikwa asi mukanzwa munhu akazodonha usiku panze musabude makuseni nongo mukamudza wanzi mainhingi havasogona nemusana panonga vainge pano usiku makarara aiwa ndizvinenge zvazvawo izvo nokuti matambudzika nguva yakareba kana maona paine chinenge chamuka chakafa panze usiku kungonhonga munakurwa kune chimuti moita se murasa ndozvachasienda kugadzirirai kurava kuti ndikapedza kukuitirai munamato anoda kuita nhasi ndichakubikirai hoko dzangu handitika ndichakupai hoko ndodzibika nemunamato mukanzwa chadonha usiku mukanzwa aridza mhere usiku panze musabude cheingomga muchinakurwa muchirasa kana ari munhu mukanzwa akaridza mhere akati musoro wangu kana mukanzwa kuti akaridza mhere akati mangwana kuseni mangonzanzi avarwara vati musoro gona iwo vanga vada kuti pano vazaitei usiku iwoyo haisi nyaya yekuti iwe ukasva panapa usiku chati musoro asi nyaya yekuti ive usiku wakasvika zvadhakwa kwavo ndizvozvo chokwadi nokuti ndashungurudzwa kana paredhiyo pandakambotaura nasimangu vanhu vamwe vaiteerera bati amai awaroi amai awano zvawakabata kana ukugarisana muno aiwa imamuna chamakabata murume ndiye akabata imakatanangira ndiwo nyaya yakakura imamuna chamakabata asi murume ndiye akasiyata imi makatanangira zvakabatwa nemurume wenyu saka ndo zvanoda kuti ndikugadzirisirei varegedza kunyeberai ava havana kana gona remudhorofera ravenaro havana avo vakatanangira mushonga wakabatwa nemurume wavo wokutotemerwa nyora dzokuti ndashayiwa mari yekuchipatara aiwa uyo hausiriwo mushonga wandikutaura wemakumbo wamaigadza ani maira kwamakumbo ere aikunetsai hausiriwo mushonga wandikutaura ndikutaura mushonga wamakatorwa namakatora mwanga yechirudzi pamusha pene murume wenyu muchiti tikupinga musha ndowandiri kutaura ndiwamakafumureni makabuda nemoto panze usiku mukatsvaira marira panze usiku handiti zvikabva zvadhakwa pamusha kudenga kwamwari ngakukuitere zvakanaka handiti mune mhiripiri here dziri fresh dziriko vanambogara vaudzwa here kuti musabude nemoto murume ega ari paizvichengera asi kufa manje akuti ndikuya mangwanaka munhu akangofa asina kuvaudza ndopandakangonzwa vachingoti uri kuona here zvinhu izvi taiyo mimba yakabai kunge iri vapa pane kafuropa makasvika pai vachingoti kuona here zvinhu izvi izvo zviri kumhanya izvi ndikati hapana chandiri kumboona handina chandiri kumboona zvinhu izva kana vanhu vese kana vaiuya panharaunda atopupura zvavataurira wakanga wachiita vakangoti kusvikana watozoshayawo handina kana kuti ndizive kuti chii chiri kuitika manje mukazoona zvaitika zvimwe zvinhu padhuze muchanyarira kupi ndokutoti zviite zvakanaka bhozikapo hapana ari kufarira kakutambudzika aiwa but manje nyaya yakakura yakabatwa namudhara yanyongona vakaita mistake kuti pavakaita nyaya iyi mai vakaita secret havana kugona kuti vana vangu uyai pano panozvatira kutiita mungadai makabatsira nawo nyaya mungadai makainotisa from day one but mai musingatozviziva during that time hatatitori vadiki wakanyanya munhu iyeyo kumuziva ende tinomuziva ende yenge ishamwari yababa zvamukutaura izvozvo pano pamba aitouya ndichimuona ini ndakatomuona ndinomuziva musha wake wakanga uri nechesaidhi kuna namorisi uko kunotsika munda mapanga uko ndakanzwa kuti akashaya Sihlobo esithandekayo Nthemba umuntu esihambele namhlanje abaningi silimazi ukuthi nguye phela uBishop Samuronda abaningi lizasola ukuthi kanti Drewmas Media selisenza njani kodwa thina esikufunayo ukuthi iqiniso liphume egcekeni kube clear ayikhona ukuthi la asale esola ukuthi hayi mina bapho ngokungcolisa bembambanisa labogogo kodwa mina umsebenzi wami ngiwazi namhlanje sibuye la phela lapho kulodubo olwazakala ngumuntu wonke njalo nje ku YouTube saluphumisa
njengokukhuluma kwakhe na wathi hayi mina lingangipha any problem eliyaziyo ukuthi kulalapho kufuna usizo khona ngiyakwanisa ukuyolitshengisa ukuthi mina angi-act njengabogogo, mina umsebenzi ngiyawukwanisa. So esikufunayo ukuthi kube clear both sides, kungasali kulo muntu osolayo. Njalo nje nxa ekwanisile lathi sesikwazi ukuthi hayi ibi-marketing strategy yokuthi umuntu ayazakale. Kodwa nxa ehlulekile lathi sabona ukuthi kungabe kuliqiniso ukuthi bebesazana labogogo. Themba liyabona akwenzayo, sothi sike simnike isikhathi sibone ukuthi sizazi ukuthi sokule change yini kumbe udubo luyezasala lukhona. Hama dzinodiwa ndofunga vachafamba navo nhasi mavarangarira mavaziva Bishop Samuronda. Vazhinji vachagunun'una, vamwe vatogunun'una kare kuti Drewmas Media makuita sei zvekare, asi taona zvisina kufanira kuti tingosiya nhau yakarerekera kudivi rimwe chete, nekuti mukarangarira sekutaura kwaiita munhu waMwari aiti inini handinei kuekta kwana mbuya ava, inini changu ndakabvisa shavi rehuroi. Saka mukatibatanidza zvinoita kunge tiri pamwe chete. Saka nesuwo ndozvataona kuti since tine vamwe vanhu vanoda kubatsirwa, regai titsvage kune nyaya inozikanwa neveruzhinji yekwaMashambanaka pana vasingazvizive, uyezve iripo paYouTube kana pane vari kuda kuiona vasati vaiona. Chimwe futi zvekare ndechekuti haichazi nyaya dzamajaira dzeuroi, asi yaGogo inhau yakasiyana. Gogo vari kunetswa nenyoka zvisinganzwisisike, saka ndoyatati vauye kavabatsiri kana vachigona tozoti aiwaka yange ingori nzira yekuzvishambadza kuti vazikanwe, asi basa ravo vanoziva zvavanoita. Asi kana vakonewa tinenge takuziva kuti zvimwe kuda vanga vachizivana nanambuya. Saka izvezvi zvavari kuita izvi nesuwo tiri kuona, kana vagona tichanzowo tichifonerawo kunzi pane zviri kuitika. Kana zvangoramba dambudziko risina kupera tichanzowo zvekare nanaGogo vachititaurira kuti hapana shanduko. Saka regai timbomira tivape nguva vatiratidze zvavanogona, vaite zvavanoita, kuitira kuti vasazoti mangwana Drewmas vakandisvibisa nevanhu vavo. Mazwai mhuri yeZimbabwe, ini ndoitwa Arthur Mashambanaka, ndiri mwana waGogo Mashambanaka. VeDrewmas Media wakambouya vachitaura naGogo mushure medambudziko raGogo ravanosanganikwa nawo, matambudziko avanosanganikwa nawo Vekurumwa Nenyoka nezvakasiyana-siyana panguva dzikangotevedzana. So vakauya vachidakedzwa kuti vabatsiri Gogo. Saka tikutenda muzuva ranhasi vauya vaine munhu waMwari kuti vanga varikedza kubatsirawo padambudziko raGogo. Tinoimba kuti Mwari wachapindira, uchatiitira nyasha kuda dambudziko raGogo ringapera. Kukwazai ruzhinji rweZimbabwe, ndini mbuya Mashambanaka. Ndinotenda chaizvo nevakuru vedu veZBC vauya kuzokurukura neni, vachizouya norubatsiro rwekundibatsira nemuprofita wauya naye nedambudziko randinaro. Ndofunga vakambouya pamashure apo vachindibvunzawo mararamiro andiri kuita, ndichitsanangura kuti ndine dambudziko rokurumwa nenyoka ndizvizvinyi. Saka nhasi zvanga zviri kungoitika. Saka aiwa ndinoemba kuti Mwari wachapindira zvauya nemunhu waMwari auya kuzondibatsira musukati mezuva ranhasi. Ndinotenda chaizvo. Alright, Gogo, kubva patabva zvakasara zvichingoitika. Zvakasara zvichingoitika. Hapana vakazomboedza kuuya kuzombobatsira? Hapana. Ndengoona ndokungoita utsananguro chete. Kuramba kuzoti kubatsira handina. Ndicho chirongwa chatanga tiinacho. Ndofunga mavanzwa vataura, Gogo vataura, mwana ataurawo kuti aiwa katotenda mubhishopu nekutishanyira kwamaita kuti muzotibatsira. Tinoimba vachabatsirika, tinoramba tiri panhare navo tichinzwa kuti zvasei zvamira sei. Kana zvisina kuita tinoendera mberi nekuhamba vamwe. Ndobasa reDrewmas Media. Uqinisile Andrew. So khathesi ngithemba libonile izinto ezincane ade zisenziwa nguBishop. Uyenzile ade kwenza ade bekhangela ividiyo ukuthi ubesenzani, wabakhulekela, wayenza akwenzile, wachasisa njalo ukuthi indaba ekhona ngeyokuthi
ubaba engakabhubhi wayechiye engani siyazi ukuthi abantu abadala kudala bebezama ukugcina umuzi ukuthi umuzi wakho ube ngumuzi lawo olesisindo njengabo baba. So bekule mithetho kudala bekule mithetho eminingi yokuthi kuthiwa umama kwakumele angaphumi phela lo mlilo phandle, kwakumele phela angathanyeli ebusuku. So engxenye ngokukhohlwa umama kumbe wakuthatha wakuthi izinto ezingelandaba, ubaba wasuka wasesifa. Asengikwazise muri Zimbabwe tokurudzire kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.